Hello everyone, my name is Bombshell. You're welcome to my channel. It's Bombshell Television. Musho my latest musho zviri kupisa zvega zvega. Kana uri munyowa, don't forget to subscribe to our channel. It's Bombshell Television. Nhasi ndauya good news. Kana une business raunoita, imborisa mu comment section unoona kuwana nonechi necustomer kana munhu anozvida. Kana une business raunoita ingoritiudza mu comment section unoona kusanganochi nemhene. Tiri kuadvertisa mahara, tine ka promotion sezvo takapinda 7,000 masubscribers. Guys, ndokubigai makapenga. Ndimi munoita tirambe tichiendera kumberi tichitsvaga malatest. So ndisinganyanyi kupedza nguva, kana uri munyowa ndinokuchingamidza nemufaro. Don't forget to subscribe to our channel. Get into today's story and don't forget to advertise your business with us. Number munozowana padescription yechannel kana kuti ndichadzisa mucomment section. Saka rega tiripinde munyaya yanhasi. Right, ndofunga nyaya yakatenderera ende yakataurwa kakawanda. Nyaya yebaba Vakamitisa, vari kunzi Vakamitisa mwana wavo ane 9 years. Nyaya yakatenderera saizvozvo, but pane mabudiro aya kuita manje pakutaurwa kukuitwa mashoko aya nababa vacho. Vari kutaura kuti no, inini handisirini, but zvikwambo zvaivhizitira mwana wangu manheru ega ega kusvika azoita nhumbu. Saka varitaura kuti nhumbu ndeyechikwambo haisi yavo. Saka ndo pasvika nyaya right now. Saka nangoti ndizivise mafanzi eBombshell Television kuti musasarire pane zvekupisa. So let's talk about this in the comment section. Kune vakambonzwawo nyaya dzezvikwambo zvinomitisa vanhu here? Chii zvinombonyatsofamba about it in the comment section? Maybe vari right or vakuedza kunzvenga nyaya. We can't judge him. So let's talk about it in the comment section. Don't forget to like our videos, also subscribe, share and like our videos.